Pamsoro. Muri yeZimbabwe kwaziwai tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Tiri muchirongwa chedu chatinodaidza icho kuti Bhishu Reality Show, apo patinenge tichitaura nema-sex workers. So muzora nhasi tiri kuno kuMandapton uko kwatinoda kuona kuti zviri kufamba sei. Ndine hanzvadzi yangu iri panapa. Hanzvadzi wakadini? Ndipeni wakadi hanzvadzi. Aiwa, tinofara. Ungaziviso here vatariri zita? Zita rangu rebasa anonzi Joylin. Joylin, une mazita akawanda. Ndiro rangu rebasa. Alright, korenja icho ramuka hamusi here naro. Aiwa. Alright. Okay, Joylin. Toda kuziva kuti makatanga rini nini basa iri? Basa iri ndakatanga 2018. 2018. Chii chaitika kuti mutange? Upenyu. Natsotsanangurai kuti upenyu sei. Upenyu ndakamboitawo marriage. Ndibva ndarambana nemurume wangu 2014. Ndibva ndamboitawo mabasa emumba. Ndibva ndaenda kuSouth Africa ndibva ndanoshanda. Ndibva ndazodzoka muno muZimbabwe. Muno muZimbabwe macho ndakamboedza kushanda but mabasa acho anga asingandibhadhari. Zvandaida zvanga zvisingakodzere because ndini baba ndina amai, vabereki handina. Saka ndaitsoura zvaizvo kundiomera. Saka ndikungoitawo mashamwari ene shamwari yangu imwe ndaiwirana nayo. Ndaingona ngoitawo mari dzake nyore. Zvinhu zvake zvichitomufambira achikwanisa kuchengeta nawo akachienda kuchikoro. Ndibva ndamubvunza kuti uri kuzvifambisa sei. Ndibva angondiudza kuti iwa imboya kubasa kwangu kwandinoendera ndingonoonawo chete. Zvanga zvakandiremera kupinda mbawasi ndakazongosvikawo. Ndibva ndangona chikwada aitotora mari. Ndoni zvake zviri kungoendeka because ndaitomitira mapati time munhu. Saka ndakatozoona kuti zvaitobhadhara. Pandakangangawo basa iro ndakaona zvangu zvanga zvakutondiitira nguva yacho zvinhu zvaibhadhara. Ndokuzouya kwandakaita muno munzvimbo yeMandapton ndofa ndoma ndakazonyatosimbisa basa rangu ndiri muno. Saka ameno makastoma zvakamira sei? Ari unatsobatikira muno? Ezvinezvi basa rakadhakwa harisi kubhadhara. Munoita mari ipi short time? Short time $3 but ezvinezvi hakusikuchajika nekuti vamwe mahuri vazhinji vangochaja $2 even nekumabooking vari pabooking vanokubhadhara $50. Ndokuti munhu anenge aenzora kuti booking iri kudedzera $2 yanda mari yekudya da mari yekuchengeta kwenhomba. Saka $50 vari kungoenda vasikana. Hakuna mari yezvinhu zvakaoma. $50. Gore iri rakaoma. Ko kana iri sleepover $15. But ma10 vamwe vari kutoenda kana nema7 chaiwo. Zviri kuenda zvichingodhipenda nekuti vanoti mamwe mako muri kumuka makamira sei mangwana. Okay. Ndanzwa muchitaura imi muchiti menge makamboroorwa. Ngatiti nhasi masangana nababa wemwana wangu akambokuroorai mubhava. Wachida kuenda nemi munovabhadharisa here? Baba wemwana zvakatovharana. Kukana vane mari vachida kubhadhara handiti ndichabuda mari chete? Hazviite nekuti murume anga akandibvisira mari ndoyatsirirutekechera neshort time ende nehandimbomirira kuti handione ndiri mubhava. Zvebasa rei pana kuti apiwa mwana wekunze mari anopaka imiwo ukama sezvo mune mwana? Hazvitoite. Alright, baba wemwana vati hazviite. Ko ngatiite zvakare masangane munhu akakubvisai umhandara inini ari kuda ane mari munoita sei? Hazvitobude. Hazvibude? Hazviite. Nemhaka isikabude? Zvakaramba kudhara tiita kuti tamba zvinyowayo. Alright. Pane pamwedzi wega pane nguva dzedzi dzekuti vanhu vakadzi vanoenda vatingati kumwedzi. Imi munozvifambisa sei? Tomboti madhezi acho hauna mari but uri kumwedzi. Munozvifambisa sei? Fona anomwa mapirisi, mari mapirisi efamily planning ari kunwiwa mazuva ndo anokwanisa kumisa ropa kuti ringirikini risabude kwanisa kushanda. But zvinozongoti affecta pakuti ropa rikamba richiungana mauri manje unozopedzisira wakuita problem yemudumbu. But nekuda kwesituation vanhu vakudaro vamwe vanopakirawo makotoni vanoita zvakasiyana ngoti munhu avanudi. But zvinhu zvinenge zvine riski. Okay. Ko vanenge vachida kurara naimi but vasingade kushandisa makondomu munoita sei? Nyaya iripo iyoyo iri tricky because chinoitika ndechekuti zvine riski. But handimukona so far zvine zvakuna mari. Pane munhu anogona kufa ndoti nini ndikutaura short time yangu $3. Munhu anobva atudza kuti baby ndokupa $10 kana $15 short time. Ndorara rangu nyoro. Munhu ari kuriska life yake. Kana tonight yangu ndanichaja $15 unobva ati ndokupa 50. Wakungoti ndikeze ndingoita zviripo. Wozongobhesa nezvozvipatara zvedu zvekutapa mari zviri mubasa izvi. Zvekuti zvikauya kana muground masikidzi dziri kubayiwa vanhu kwete zvekutamba nenyaya iyoyi. Aingwani pakaipa. Pakaipa. Saka alright. Tiri panhau iyoyo zvakare. Kuna vamwe vane dai atingati pachirungu blue job. Unozvifambisa sei? Blue job iri risky but inobhadhara. Munoita mari pablue job?
zvinodependa kuti unongona kuti mheni yako ine mari. But okay, pamunorenja imimi pakutojob mari akatoti kana iri night unokuti kutaurawo zvekuma50 asi kana munhu akazochemawo semazaona hakuna mai unogona kunzi 40. Okay. But kana uhurirawo kunzvimbo dzakaita sematauni unotopiwa kana waya chero. Okay. Saka kubva pamakatanga imimi mungave maakuziva dzingani? Dzichaverenge achingotry kutudza kuti maakuziva dzingani? Dzakawanda. Haiwa, dzakawanda una 2,000 dzinosvika. Because mazuva zvenyatsobhadhara pazuva igona kutorara kana nevanhu vakatosiyana-siyana kana unosvika kana 30. Pa1000 right, tinoziva kuti vanhu takasiyana. Imi dzinonyatsokunakira inde dzivi pa1000 papo dzamakati haidza. Kuna umwe anochecheudzwa, kuna umwe asina kuchecheudzwa, but dzaikunakira inde dzivi mimi. Hayi wakachecheudzwa ndamubvira ndakavafarira hangu. Okay. Kuna umwe ane dzikobvu, kuna umwe ane dzitete. Munofarira dzakaita sei? Havane dzikobvu manje vanonetsera pakuti vanozokwadza zvibereko plus isusu vanhu tiri slim munongoziva tinenge kwedu kune kwakadzoka zvakatidarikidza saka vanotikwadza manje vanenge vane dzikobvu but munhu akaitawo iri paaverage at least. Right, tiri panhau iyoyo zvakare pane mumwe mubvunzo wangu wandofarira. Raundi renyu imimika rinenge rine maminutes mangani? 15 to 20 minutes. 15 to 20. Ndobva for example ndobva dati pamwe munhu auya akarohwa kake kana Congo dust obva adarikidza 15 to 20 minutes munoita sei? Ndinowedzera mari. Ndinongomudza kuti mari yako inenge yagumira panapa. Kana uine kuwedzera kana asina anongoburuka oenda. Time dzinoita dzekubata unoita dzekuita sekutoita stopwatch here kuti hayo ina hangu kazhinji kacho kana zvinhu zvakakwidza ndichida mari ndonzi kuti nefoni yangu iri ndakaisa kupilo ndotoshanda nefoni yangu kuti nanyaya nokudhunza foni yangu ndoita satime nongodza kuti ine zvikwasara 5 minutes kana kuti 3 minutes. Aiwa, tinotenda zvikurusa neinformation yenyu yamatipa handitika. Ngatisanganeiwo pane zvimwe zvirongwa. Anokuoneka ine mufaro ndi Manass mwana kwa Chibanda.